Só nem mostra. Mara de Basirão. Pamusoro changamiro mutasi. Pamusoro dare na mambo mutasi. Ndauyawo ndine nyaya yangu issue yemari yatakatsotsva neanozi Tawanda Kucha. Zvakaitika ndezvekuti Tawanda akati ane land yaari kutengesa. Okay. Tawanda akati ane land yaari kutengesa. Sekuru wangu pane hanzvadzi yamadam waida land yekushandisa shed sake ini yakati kurei. Saka ndakabva ndamubata paWhatsApp, akanga advertise paplatform yeWhatsApp. Achibva ati ndine land iri kudhuze nekune Pingros kwekuenda kuSend House, just along the road yekuenda kuSend House. Just along the road yekuenda kuSend House. Ndobva ndati regai tinodini tiuye tizoione land yacho. Saka ndakatoenda nemudzimai wangu pamwe chete. Ndikati madam ngatiende tese tinoona kuti kana taakuzopa macomments kuna tezvara wakuda land vanonyatsa kugutsikana kuti zveshuwa makasvika mukaona kuti pakadini. Tobva taendapo pasite paya, tobva taiona land yange iripo. Saka bva tatorana nawo tikati saka wagucha toita sei manje tata land tiri kuida. Zvikanzi akurumidzai kutodini kuti kana muine chamuinacho mukudise kana muine mari. Kuzi pane wamwe wangatoida wanga utombotipresa wadaita zvesomi. Saka ndakabva ndafonera tezvara ndikati land iyo mangu dai taiona pakatokura. Vatapatora nemafoto. Zvikanzi alright, saka regai ndimhanye ndidini ndiunze mari. Kana ndaunza mari imi modini moenda koita payment yacho. Maita payment then tozoona zvinoteera zvacho. Wachibva ati land aita ndio peva yekuti vatakasaina. Right, vatamupa 3000. Saka tamupa 3000. Tisati toita process yekuti tichi ite paperwork yekuti tichitore tichiise names zvese. Ndo patakati tichikuita tsvagurudzo kudai. Patazwa vanasekuru pana vanasekuru vedu kachimbazwa takambobvunza kuti land iri apa yakamira sei. Zvikanzi kana mutone mainterest neland iri apo musabate. Mission farm iNyakatsapa. Saka kana muine zvamamutotarisira ipapo haisi land yekuti inotombobatwa mission farm. Saka already isusu tatatodini tatatomupa mari. Tobva tachienda tomubvunza tikati Bucha, land yewaitiunayo iwewe iri andani? Zvikanzi iri anda Sabhuku Kudzunga. Tikati asi iruzi mission farm kai? Zvikanzi aiwa iruzi mission farm asi mune vanhu vari kugaramo. Ndikati aiwa isusu hatidi chinhu chakadaro manje chekuti chitori nenyaya dziri surrounding eviction. Kuti atakambozwa nyaya ichizi vanhu vakasetilamo zviri illegal vachatoda kubudiswa. Ndikati hatidi land yakadaro, toda land yekuti inenge isina maissues. Kazi already kana zviri zviri kutaurwa inini zvandakuita manje ndine imwe plot iri kunyanga uko ndiyo ndinoenda kuita sei ndinoenda kukuswitchira itu. Tikati yakakura sei plot something like 3 hectares. But tozonoiona. Saka vataenda vatanoiona ndakatoenda tisina madam. Tobva tatarisa futi tikati tipei mapepa yacho eplot tione. Tione plot ine zita rakazi Hiwai. Tikati plot yaina zita rako yakazi Hiwai. Saka yoda kuti pachinhu chakazi Hiwai tinozochiita sei kuzochinja kuti chizoende muzita remunhu. Saka vatationa manje kuti tirambe tichitoda kuteedza zvingatinetsi. Tobva tafonera sekuru mari zvatakutoita land dziya dzese hadzisi clean hadzisi clear. Saka takufunga kuti titodini tinopeva mari. Kazi zveshuwa kana zvatodaro matoona zvatodaro mari ngaidzoke. Tobva taenda kwaari tikati Bucha, nyaya iripo ngekuti munhu anga akatitumira mari akuti mari ngaidzoke. Kazi ngatimboite dzimwe plan. Tikati hapachina plan iri zvese.
kuti tationa kare kuti hapana chichajeka ba. So tobva tambopusha, that was January, February, ndibva ndambomureminder ndikati wapapi, kasi ndine mota iyi ndoda kutengesa Honda Elysian, ndikatengesa mota iyi then mari inenge yaita, saka imimi garai makagadzira, vatamupa time zveshwa, vataona kuti munhu uri tsvedza, tobva tati ngatichimunyoresa affidavit, ngatinyore affidavit form towirirana kuti payment yako since kuti urema iwewe toita sei. Tobva tatsvaga dhero ratakanomona pawatsomba paanenge ari, tobva tanyorerana affidavit form yemusi wa17 April. Saka tatakamuti unodzosera 2000 within a period of 2 weeks, that is a period between 17 April to 30 April. Then 1000 inozosara aifanira kuzotipa munhamiri inenge yacho. Tobva takasainana pa-repayment plan. Saka tobva tasvika period yekuti munhu haasi kudzosa mari, tobva tatoita sei pano. Takafonera sekuti kati mari iyi haisati yadzoka, period yatakatoisana pasi maaffidavit yaipfuura, kaziite court case, ndobva takabva taenda koita court case pani paDC. Then taita court case, tobva taenda kucourt musi wa21 June. Tobva tasvika bva kuti issue yenyu iyi namagistrate akati issue yenyu ine illegality mukati, saka imimi zvomunoita endai motaurira nesi kutaura kwamakamboita, because iwo Gucha you've got a case kune vanhu, saka imimi endai mogare pasi kuti zvisaite macomplication. Woita futi mukana yekuti ubhadhara chi kwanhu ava. Tobva tataurana paya tatopedza court, right. Ndobva ndazomuona outside the court ndikati saka mari muri kufungidzira kuti ingauya rini, asi anoti tinogadzirisa loti ndakambokutaurirai ine munhu ada kutoitenga. Ndobva ndazomutumira message musi wa21 July ndikati haufa, because munhu wemari ari kubvunza mari yake ane zvimwe zvaada kutoita nayo, saka ari kubvunza kuti mari yapapi, kasi ndichagadzirisa. Saka up to now tikuona kuti hapana chiri kugadzirisika, mari haisi kudzoka. Apa mari tiri kuida yakudiwa, saka ndosaka ndambouya kuno ndikati pamwe tingabatsira. Right, bamba. Dunia itu. Damira pamberi pedara mamuta. Damira pamberi pedara mamuta. Yeso saya ndire chokwadi. Yeso chitora ndire chokwadi. Kai pachasone mosha. Na machara sone mosha. Mwana nimbatsira wangu. Pamusoro wemambo makurukota ese. Ndifuna zvavari kutaura ndiyo nyaya yakaitika chaiyo. Asi mune umwe mavada kungozotiwo sezvo unongonyora kuti zviti pangu kana, but nyaya iripo ndeyekuti inanda kuramba kuti ndakavatengesera vadzoka vachitoti tidzosere mari zvogona kuzotinesa mangwana, ende handa kuramba vadzosera, ndamba ofa mota yandaya ndinayo tora inchi ndingizvanzi hiti tachida keshi. Saka tiri mushishe kuti tsvage keshi, tatokwanisa kuti takatisa mota yako Harare kumarket uku, tati munhu chitengesa, unfortunately wakangozongoroyerawo nayo iriko zvayo, but ndakazoti titori mushishe kuti apa tiri kutsvaga mari, tazogara kutofonerwa kunze mukudiwa kwaMagistrate Court kwaMutasa. Ndobva tangoenda Magistrate akati zvamakaita mesa hazvisi pamutemo, communal land haidini haitengeswi, imi makatengesa nemakatenga wacho hazvibvumirwi nemutemo wenyika. Ndomaningirana vakaita, ndobva vatotinyorera mauya atakapuwa, because apa vakaenda vavana kuti ndakatengesera, vakati ane mari yangu, tine mari yedu yairi kwaari, ende yanga vasingabudisi pachena kuti takatatengesera, vakati ane mari yedu yaari kuramba nayo. Kana even apa vataura zvakanaka, vakati ivo takazomuitisa affidavit, shova vakandiitisa affidavit vachiti tiritora 2000 izvezvi, then yakati but nenyaya yekuti mari iri kunetsa, zvinhu zvazvo asina kubatana,
zvakaramba kuti mari yacho ibatane paperiod yavaida. So saka kuti ndizodedzwa kwaMajor Street. Tabva ikokoko semataura ari kuita kuti vaka clerk of court ndakatoti varume ndingirine nyaya dzakaita sedzidzi munotaurirana because dzimwe dzacho dzinenge dzikamudare dziri illegal. Saka dzimwe nguva munodini munotaurirana. Saka tiri mushishe ndiri kutsvagawo ndiri kumhanya pamwe ndiri kutsvaga zvinhu zvacho zvisiri kubatana. Ndokuzosangana neSamuel kuti mudiwa kwaMambo Mutasa zvakare. Samuel akanzi futi ane mari yangu. Saka ndo zvandinazvo vangu pamberi pedare. My case kaiko kuti this thing wakachiita intentionally. You knew kuti what you were doing was wrong and what is illegal, but you went on to accept Maria Moon. You misrepresented facts. Kuti wewe waizwa zoti waona leo. Waizwa zoti land hauna. Ndo izoti land hauna. Uchivoisa ziya kuti zvishwa zvokutengeswa kweland zviri illegal. But wakaenderera mberi uchiita zvinhu zvaunoziva iwe. This is a criminal case. Moshe kwe fraud. You defrauded munhu. Mari yake. Iyo nyazoziva hako. Kuti land haitengeswi ende hautorina. Dai ngautomuzwa kwatotengesa yoina zviri nani. Ikona kunongedzera vanhu kunongedzera munda umwe munhu usiti watori wako. Baba handira kumunongedzera kuti apa pasiri pangu. Ndakatokatenga. Mission farm yautano zvayo. Kwakusaza kutozoziva taenda uko pakazonza. Wakanga waitenga kunani? Lenda aitengesa. Iwe wakanga waitenga kunani? Ndakaitengesa kwa Nyamugumura. Nani? Nyamugumura akakutengesa doto musungisa iyo. Wakatengeserwa nani kwa Nyamugumura? Ndakatengeserwa nemwana wamukomana. Ani? Anonzi Tinotenda. Akakutengesera chiti angaitenga kuti? Ayo, mai vacho unongotenga ubvunzi. Mai vacho ndo vandakatotanga ku approach. Vakati zvandoda kunditse mwana umwe nemundawo papake. Handiti mwana umwe neumwe ndoda kutanga ndarira papake ndona pana panosara here. Saka vakazotiwo munozoona mukomana ndo ndakabva pakarino pakati kurei. Saka anogona kukugurira iwo anogona kukugurira iwo afwe. Ndomaonera andakaita tichadhira nako later uko. Nyaya yekuti wakanyara affidavit ende wakabvuma zvisho kuti you owe these people 3,000 yavo. Mari yavo yawakavapa after wachaja 5,000. Wakakupa 3,000 wasiti kubhadhara mu 2,000 yavo. But dhiri radini raramba because wataurirwa kunzi chinhu chauda kuti hachiiti because hachisi pamutemo. And on top of that you promised the one kuti uchadzosera chii mari musi wakati ukanyora chii affidavit but hauna kudzidza zvawakawirirana newanhu wako. But chausingazivi manje, an affidavit is a legal document that is signed in front of a commission of courts. So what it means is you lied under oath. Kuti uda kubhadhara asi iwe uziva kuti usida kubhadhara, but you simply wanted to buy time. Ndikambonyora affidavit wanombozorora ndichimbomhanya kana zvaramba kana zvaita zvadini zvaita. But izvozvo hazvipedzi mhosva ingoripo. Mhosva iripo ndekuti wakatora mari yewanhu 3,000 and right now ndinotoshamisika kuti unomira pamberi pevanhu pedu uchitaura nyaya yekuti anzi mari haisi kubatika. Mari haisi kubatika, but according kune zvekutaura wako kutaura wewe kuzi it's only after a day or two wakadzoka vanhu vachichamwati tichibvako mari yedu yazvinomira zvakanaka. Saka ndoti pa 2 days wangatorova 3,000 wangatopedza mari inogara papo
aiwa utauri yako ndio inogara isikagari pamunhu. Isi yako inogara because isi yako. You have got no authority over that man. Noshandisa mari waunoti chinhu chacho chafamba. Ine wakatotanga kutomhanyisa mari yacho nemundu wacho wose haukoni. Dai wakatotaura kuti ndandasana ne2000 zviri nani, notobvura kuti 3000 handisina ba. Izvozvo kaitire keseasoned conman ibasa rako iri kubvuta vanhu. Iri ibasa rako iri rekujuta vanhu. Because conman ari kutaura kuti handina, kana ukamuchaya kana kubudisa futi kana kuita sei atotora mari yako haaburitsi. Nisi zvatisida izvozvo kuti isusu 1 wakaramba kuita zvawakawirana navanhu kuda kudii kuda kuita. Saka zvisakuti aizvinei kuti mari uri kubhadhara rini. Zvedheti ndinganyepe kuti muswakati kune kwatombokutotsvaga kune kwatombokutsvaga nekuti we are talking of April, May, June, July, August, September, October. It's 7 months now to do this one. It will go to kutsvaga. Mari yakawanda yakanga iri pamota yari achitengeswa sangana zvaitenga vaorespa yakadini saka inenge yatosukandobanatondiwana mari yakawanda. Kana kuti yakatobiwa mota yacho hazvinei nevanhu vakakupa mari, vanhu vakuda mari yavo because this man is due. Wauda kutopa vanhu basa wakabira mari pamusoro pacho vakutaura kuti handina vamari. Saka wakatora mota yawo wakatenga tora mari yawo ndowaundenga motikari. Saka mari iyo wakaiseipi wakatorera vanhu? Ndizvo zvazvo zvakandipresa zvandaita kuita nemabhekilog akawanda. Izwai bambo. Dai mamuri serious pa 7 months ka. Mulai makatopedzerana nevanhu. But it's only that muri kuteerera kuti hamuna zvamunondiita. But chauri kukanganwa ndechekuti mapepa wakanyora aya anokuisa mujeri 6 years. Aya i6 years mukati. Maybe vamwe unenge uchikusimbisa unenge wasingakutauri chokwadi. Kutengesa land yakusina, kutengesa state land, kukona munhu of $3,000 knowing very well kuti ndiri kukona munhu. They know kuti munhu akunyengerere kuti tudzose mari yake. Iwe wamukona wototi achiuya kubheke futi iwewe kuti dzosera mari. Ndozvoruda. Aiwa hatizotsvaga pera. Saka ndikuda apa patatichitsvaga pacha papa ndikuda kutoshama ndakutonzi kuti masungwa kuzowasungwa hazvikuti hazizi kutsvaga mari pawanga utsvaga mari. Iyo zvauya nhasi panapa wabvisa mari iyo ungati yashotesa 3,000. Kana kuti kuuya kwako kuda nhasi zvakubviringidza kuti uite 3,000 chii? Chakuvhiringidza izvo zvatinhasi kuti azobhadhara mari yemwe zvose mari chii? Mari yacho ndoitonetsa kubatana. Because bambo ndakutaura chokwadi bambo. Ichi chinhu ichi kaichi hachitombofaniri kuuya under customary. Chofanira kutoenda straight kucriminal court. Ubva ngondopindako mukati. This is criminal. Awazvauta zvese zvokuti ngatitaurirane ngatite seka. Majendume kutotsvaya kuda kuti iwe unzwise, but iwe don't take advantage yekuti vanhu vari kukunzwisisa. Wobva wafunga kuti kunzwisisa kupusa. Kunzwisisa handi kupusa ba.
bamba wangu inozokuwadzosera handinamboramba kuti tokudzosera hauna kuramba sinyaya iri kuti hauna kudzosera kuramba handina dai kunzi ndiri kuningira ende ndisati ndinyepe pamberi pedare renyu bondoona kunyepa izvo zvinhu mangwana ndokupa 1000 ndokupa 1000 ndo handaishaya handiti saindakana kuti baba chigeza titengese chii mauti handoipa mari yakati wandei handiti then ndozotopera mona ndikati ndoonaona pamwe kuma dai ndamboona kana munhu anoipa 1.5 pedzisira handiti akati 1.5 haiti munhu adoa mari yake yakadini mari yake akakwana imi tipei mota yako yacho imbori nemapepa akakwana here kana kuti imbori yako here semunhu ajaira kutengesa zviro zvisi zvake imbori yako enda kuti plot iri kunyanga iri muzita radyiwayo haisi muzita rako futi asi you want to sell it mota handina kuchinja ownership asi ndakaitenga because mari yekuchinja ownership yayo ndandisina bhuku racho riri ndakaitenga riri kuharare bhuku racho riri kupi riri kuharare ndokwada titengeswe asi yakarovereswa mota yacho mota yako irudzii ndeyesilver Honda Elision silver color Honda chi Elision uri kuitengesa mari yakata chikombera uri kuitengesa mari pandanda kumhanya ndakanda kuti even daenda ndakawana tiri kutengesa mari izvo zvava kutotengesa even 1000 condition yayo saka 1000 ukatengesa 1000 3000 uzione saka you can be basing on that vehicle kuti ida kubhadhara 3000 iye ida kupa only 1000 where are you going to get the other 2000 from 2000 uda kuona kubva amazuva acho zvayakanga iri yaita hatutaura zvemazuva asi zvazvino izvezvi runzi nengekene 1.3 2000 ipapa ndopaungakwanisa kui because munhu anenge atora more 1000 or 1000 something yekuti azitoigadzisa futi because munhu anoda nditengesa wacho ndeyakabva aroeresa mota yacho izwa ibambo zvekuti zvati zvisi zvikubatsira kubatsira ndizvo zvandirakuti vanhu vakawawa nechi mari yavo but usaise onus yekutsvaga mari on asba and the onus yekutsvaga mari is on you not us isu toda kuti tsvaga kubatsira kuti unoita sei kuti vanhu vaone chi mari yavo because tikakutora by now ka 7 months you are supposed to be paying the interest at 10% every month in 3000 euro asi wasozviona yours inenge ingori agreement of sale yatakaita kuti asati akati iye aita agreement of sale arimbotengesa chii arikutengesa iri ploti iri arikutengesa kana kuti itori communal area chichi arimbotengesa chii aitori ploti iri anda nyanga ploti anda nyanga rdc ndeyake iri kupi iri kupi kwacho iri kubhonda unonzi pamakaona imi makakuona sei takaona kwangu right but chakaita ndechekuti patakatoona paperwork kai maploti aya ane macertificates akazi zvefast track izvozvo ane maoffer letter but ine zita rimwe munhu besides that kana iri offer letter ine offer letter ka it means kuti ndechimurenga cheminda ende kana yakadaro land iyoyo yakapiwa neministry of lands the only people who can give an offer letter is ministry of lands ende iyo kana pina ministry of lands haitengeseki the only thing that can happen ndezvokuti kana ministry of lands ka ikataura kuti munhu haati handichapadi asarenda anofanira kunyora tsamba kuministry of lands osarenda yobva yawithdrawiwa offer letter iyoyo ponyorwa offer letter nyowani people who are waiting list. What is It's never so.
Saka iwe wakaitenga sei lendi yakaanza chimurenga cheminda zvese zvikutaura kuti zvese kune kusazoziva aiwa iwe usamira pamberi pangu uchinda kuti hauziba a person who can receive 3,000 in 2 days asina nemunhu then you tell me kuti azi hauzivi. Don't pretend to be ignorant. Macron Minister, that's what they do. They pretend not to know. But I guess that's what I'm talking. Any chance that need date to but the Marie. If not, yes, you know, but Marie, when then I make a follow up. If that is not done, bam, you are gone. Imbanti networks. Chikunjanja. Ndakaita assessment yemota yekutorwa. Ndakaita assessment yemota yekutorwa. Vaiti ndoda kuitengesa. Mota iyi haisi yekuti tingamirira kuti hanzi ichatengwa pakabuda mari. Wozi ini ndine knowledge yemota. Mota yakabuda ma airbag mukati. Yazvokuratidza kuti yakatombo experience accident damage and ine tuma screeching sound zvaturi mutwe kuti even munhu angari pano mwe akatomboita interest naye mumwe mufana akatombonibvunza akasvika akaitarisa akati mota iyi haidzi saka totoona kuti ipapa kubhesa nekuti mari ichabuda pamota hazviudi haibudi saka anofanira kutoita dzimwe mizi kuti atipe mari mota iyeyo kana kuzi munhu akauya pakazi 1000 iri kutaurwa iyeyo inogona kuneta itenga mota iyi. Right. Wati iwewe une chiurumudzi kuchivhu iri chivhu iri murura iri chiurumudzi kumba mushacha pasadza ari mati munemba here ndina chiurumudzi ndakavatsoma tati mukwarugara kwatsomba unei chine value moti kandoenda nditorina hauna imba here kwacho imba ndi right. Chizwa kashamwari, you are trying to be hard, but you are trying to be hard for nothing. Iwe hausonotengesa airtime here pamuti paya panokwirwa makombi ekwashirikirwa ndiwekeyo ndiwo basa rangu chairo. Saka unotaura kuti uri kukwanisa kuwana mari yekunoodha airtime but utadza kuwana mari yekurifanda munhu mari yake inokwanisa kupinza mujeri. Ndozvotaura kana uchikwanisa kuti every day unonge uripo paya uchitengesa airtime and you sell airtime in bulk, which means kuti wakatora mari yemunhu 3,000 kutanga business rako rekutengesa airtime. Takatanga kare 2015 wakatanga asi wakatora mari yemunhu kuboosta business rako reairtime nemari yemunhu. ndaitoshandisawo zvimwewo Saka mari yakaenda kupiko bambo? Where is this money? Saka mari yakaenda tina zvanhu zvakawanda changamira unotanga wadzira mari yacho sekamari zvafamba here handii mari unotanga wayaka watoona kuti hazoshuwa tapedza shuwa takatotapedza ndopakazototi tafunga kuti mutidzosere vana sekuru mutidzosere chi ningikini nekuti zvakadai saka chitoendai tinonyora affidavit yekuti motipa mari yakati inanzi ndakandokupai 2,000 iyo ndovatoti affidavit yekuti mofanira kutotanga matipa 2,000 ikatiatengwa taikasika kuwana chi kuwana mari. Izwa my friend, usati chemapenzi ba kana kuti vanhu vakapusa kana vanhu vasingazivi chiro. Affidavit harinyorwi nomwe munhu rinonyorwa newe. Unzwa zvori vakaumira pamberi panomboita kuti handii ndakati ndinopa 2,000 apakanzi aita wanda gucha ID wanda residing in Marira village do hereby solemnly and sincerely swear or declare the following: that I acknowledge that I owe Peace P. Mtasa $3,000 and promise faithfully that I will give back Right M. Chimunda of 153 Watomba an amount of $3,000 on behalf of the rightful owner Peace P. Mtasa as follows: $2,000 plus within a period of 2 weeks, that is from 17 April 2024 to the 30th of April 2024,
and pay the balance of 1,000 within the following month. That is May 2024. 1 May 2024 to 31st May 2024. Upon which failure to fulfill the promise, legal action will be taken. Oversigner. Then womila mambeli panapa. Woti handiti ndakadaro. Ayo andira kuramba kuti handini. Ndangoti nini? Inansi ndakandichokupa itu. Vakati dazvaita kuti ngine. Bosi zvezvi zvipepa. Izwa chamwari. Izwa shamani. Ndizva turamba tikubvunza kuti you can't say kuti handini ndakati 3,000 ndakati 2,000. Uzwa. Hautauri nyaya kuti noti iwewe handini ndakati 2,000. Asi iwe ndore signature apa ndiwe wakapiwa mari. Ndiwe wakanyora saka uruti iwewe wakatorerwa ball point here wobva wanyorerwa kuti 2,000. Ha? Ayo ndikuwirira ndakatawira ndowadzosera. Kuwira ndowadzosera. Asi zvinhu zvacho kubatana kwazvo ndo kwakakuchinetsa. Kusaka wazoti that's a waste of time. Nasi ndenditi ndeko nokuti pamedza sport. Mira. Pamtasa. Mira. Nasi ndenditi matara rangoita zvakare. Nasi ndenditi 5. By mswa 20 ndinyorero shamani. By mswa 20 October. Unofana ngosa wabhadala. Failure to do that. Isusu takuita zvese zvese zvatoziva. Bataya baba. Isi Tiri zvakabva kwamutasa. Vatakuramba ida sivukoti. aiwa kaisa zvina basa iri. Iyi andikandiyazere case was dismissed with the name of Tawana because the market it was illegal. Because you were doing an illegal deal. Yekuti wanga ile statement yaitengeswa. Anditi. Saka ndo wakanzi iwewe urutenga statement nerutengesa statement. Anditi. Hapana nyaya endai modzoke motaurirane kuti mudzoserane chi mari. Because uyu chaifanira kunge akangoita chete. Aifanira kunge angoti chamwana wakatengesa chi statement. Pinda mukati. Ifraud iyi. Charge yako ifraud. That's not defense. Ende utazi iyi yekuti court yatazi case as dismissed. Pambo ndozo munoti zvimapepa zva muri kuenda kubhadhara maclick of court kuti nyora chakati wamampa mari ovhayo. Unoenda haisi majesty ka ndi click of court. Ndime majesty. Takaenda kwa majesty. Takazombowa mapepa aya. Zvekuti zvinotorevei zvantoziviwo language yacho kuti nyorei. Pangonzi mapepa yanya achienda kudzimba. Majesty ndiyakatonga kana vana mumaoko judgment. Saka iwe uruti uyo ichiruti uchidi iyo. Uri chikuenda kwa advantage yako papi. Uruti pakazi matter dismissed. Anditi ndokuti wati hausina nyaya. Andina mbodaro mambo wangu. Saka uruti pire. Akuti nditsvaga advantage handisi. Ndinotsvaga mari yekupa kwete kutsvaga advantage. Saka ndosaka ndakuti ndaenda ndisina mari kai kana ndaenda ndisingadi kumupa ndingane ndaitawe. Zvino ndosaka ndati musi wa 20 November bambo 20 October Deadline. Ndichakutsvaga inini kana usina kuya nemari yemusi wa 20 topedzerana from there. Asi pane pasina panoenda bondaiwana. Atinei kuti chaiwana kuti aiwanda ati iwe musi wa 20 ngausvike usina chawabhadhara. Tochitangira ipapo. Chebaba chenda. Because you are trying to be hard for nothing. Then isu tichakurakidza kuti aiwa nyangwe ukaenda kugara mujeri for 10 years mari still unongofana kudzoka uchibhadhara. Chibva yapo. So 20 nyora ipasa wako mandati muzwane 20 October.